Gift Ostalos Ziba aiwa ovhundutsa vanhu nokuti oonekwa kuti aiwa he was participating muma-elections ekusouth Africa achiobserva ma-elections amene kuti gepi iro rakamboriwana sei nokuti kunototi main opposition yemunyika yezimbabwe yakutoshedziwa kuti igokwanisa kuzoobserva ma-elections ekune imwe nyika asiyo opposition yacho chinzi aiwa inodyiwa muri zimbabwe azviperi mushe amene zani pf inofila sei nichitiko ichi sarapina mashoko atakona osalozizimba nokuti bvo subscribe like otina on the bell like mtana yanyora chiti you've spent a week in South Africa observing what will go down in history as a transparent, free and fair electoral process. The IEC demonstrated not just the capacity to conduct a free and fair process, but also the ability to effectively use technology to both for the process and for keeping the public timelessly informed. We started with attending a pre-election conference where the Electoral Board hosted electoral experts, national commissions and academics from all over the world. They clearly had nothing to hide. Political parties campaigned freely, no politically motivated arrest, no banning of rallies, a timely and accurate breakdown and communication of the results in real time. An election is about respecting the will of the people. Mashoko anotagwa panapa na Gift Ostalos Ziba aichara kuti aiwa takanyasa kunoconducta the electoral process zvanga zviri pachena zviri free and fair zvakasiyana aiwa nezvikuitika muZimbabwe. Atara chiti hapana marallies akambomisiwa, ma-opposition parties aikwanisa kuuya achikwanisa kuaccessa information about the votes yaigiviwa timelessly. Mashoko atakwa na Ostalos Ziba chibotudze mafungiro enyu muri kudimba musoro mashoko ake pine comment section medu. Sano subscribe kulike channel tina on the bell icon.